Hallelujah, Ahmad Nodikana. It's good to see you. Welcome once again to our lunch, our service. My name is Bishop Kevin Nyamakanga. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakuropafadze. Kwese kwa uri. I want you to know that we are praying for you. I am praying for you. Maskati anas. Nodipine mshoko ra Mwari. From Genesis chapter 29, verse 20 to 35. Then Jacob said to Laban, "The time is up. Let me marry your daughter." So Laban gave a wedding feast and invited everyone. But that night, instead of Rachel, he took Leah to Jacob. And Jacob had sexual intercourse with her. Laban gave his slave woman Zilpah to his daughter Leah as a handmaid. Regeza indigumire papo. Mwari ngavaropafadze kuverengwa kweshoko rawo. Musoro weshoko pa lunch hour service ino ndewe kuti game rachinja. Ndakambotamba bhora ndiri kuchikoro. Kunyangwe nazvino kubhora zvinhu izvozvo zvichiriko. Bhora parinotambwa 90 minutes dzinodividwa into 2. 45 minutes, 45 minutes. Dzadividwa pane pavanotanga kutamba 45 minutes dzekutanga. Vozoenda ku half time. Pavanoenda ku half time, vanondochinja magedhe. Vairovera uku vakuchirovera uku and vice versa. Pane game ratakatamba ndiri kubhuira panguva yacho. Taikange tiri disadvantage yemhepo. Kwatairovera bhora ndokwaibva mhepo. Saka waiti ukarova bhora haraienda kure because raidzorwa nemhepo. So we struggled so much to even get a score. But vairovera kwaienda mhepo vakange vaine advantage yemhepo. Patakazonzi change gedhe, takatanga kufara. Tikabva tatanga kuhepila kuti game rachinja. Mambenge muchirovera muchiperekedzwa nemhepo. But chachinjanawo chedu chekurovera kwamambenge muchirovera ende tine advantage yemhepo. Ngeza ndisiye example iyoyo. Jacob anoshanda 7 years achishandira Rachel. Pese paari kushanda akavhura ziso achiti inini ndichapiwa Rachel, my beautiful girl. 7 years padzinopera, shoko raMwari rati akaenda kuna sekuru vake vakavatezvara vanonzi Laban. Akati now time is up. Zvatakataurirana tikashandirana zvapera. Chindipawo mudzimai wangu. Bible rati Laban akaprepare a wedding feast. Ndokubva vatamba vachicelebrata. Zuva iroro
Rachel akapedza zuva achita makeup achiti zvangu zvabhadhara, zvangu zvaita ndave kuenda. But haana kuziva kuti system yekwaroora kune tsika iriko isiri kuzomutendera kurara naRachel. Washanda but hausi kuzopiwa Rachel. Ndobva vaita feast vachifara. Hapano pakuenda kuimba yemukati. Ndokubva Laban aprepare Leah. Leah akanga ari first born ya Laban kuvasikana. Pavakandorara usiku hwese, Bible rati they had intercourse, kureva kuti usiku hwese akarara na Leah, but iye ari kufunga kuti ndina Rachel. Rachel ari kutochema akahwanda pakona usiku hwese. Leah ari kucelebrate achiti varume akanga aitwa iye Mark ndiRachel, but nyasha dzamwari dzandiwana zvandakanga ndisingatarisirwe. It has come upon me. Ndakanga ndiri musekiwa, ndakanga ndiri murambiwa, but nyasha dzamwari dzasangana neni. Ave mangwanani Jacob anoti barabara benge kwakutarisa achibvisa veil achida kukisa Rachel. Waniko haasi Rachel. Ndo paanorohwa nehana akati who are you? Akati my name is Leah. Musikana anga aine maziso akaneta. Pari kuti ndinonzi Leah, ari kuti baba Jacob, game rachinja. Zvamaitarisira kuti handi zvaLeah nekuda kwenyasha dzaJehovha dzakaringana neni, game rachinja. Ndakutaura izvezvi kuti game rakatochinja. Kune vanhu vasiri kumbonyumwa kuti iwewe uri kuzobuda neipapo. Kune vanhu vasiri kumbonyumwa kuti iwewe Mwari wakuzokuropafadza. Kune vanhu vasiri kumbonyumwa kuti iwewe uri kuzororwa. Gore rino ndakadeclare ndikati gore rino igore guru uye riri gore gobvu. Iro gore rino, iro iri game rakachinja. Unoziva kuti kune vanhu vanochijairira nekuda kwelife yako. Life yako yawararama iyoyo. Kune vanhu vanochijairira zvekuti aimba uchikoti hamumuzive here kanuni. Uyu ndo maitiro ake. Hamumuzive here. Uyu wekuramba uya mata anororwa na. Uyu wekudzingwa basa uya mata anosvika kupi? Hakuna kwaachasvika. Ndoda kukutaurira masikati anasi kuti ena unovataurira kuti game rakatochinja. Pamuri kufunga kuti Leah hapinde, ndiri kuzondopinda. Kuna mwe mukomana anonzi Perez, anonzi Tamara akanga aine pamuviri. Paakandotanga kuzvara, kwakatanga kuburitsa mwe mukomana ruoko anonzi Zera. Ndo paakaburitsa ruoko, vanambuya nyamukuta vakamhanya vakasunga chichira chitsvuku vakati uyu ndiye atanga uyu. But Zera akazorora ndokubva avarayirwa, ndokubva adhonzerwa mukati naPerezi. Perezi paanga ari mukati aiti udangwe ndehwangu, handisi kuramba kuti Zera matomumaka mukaisa chichira chitsvuku mukati ndiye first born, handisi kuramba. Ndopa akadhonza Zera, ndobva amudhonzera mudumbu, iye ndobva atukutitsa, ndokubva abuda. Vanambuya nyamukuta vanobvunza, wapabuda sei? Wapatsanura sei? Tanga tatosunga chichira mumaoko aZera tikati ndiye achava mudyi nhaka. Dai ndakanga ndiri Perezi ndaivataurira kuti game rachinja vanagogo zvamaitarisira kuti handipinde
pamaitarisira kuti handibate, kwamaitarisira kuti handiende, gemu rachinja. Kalabosataka. Perez kwakuita firstborn, ndautumwa naJehovha masikati anhasi kuzokutaurira. Nyarara kuchema Rachel, nyarara kuchema Leah, nyarara kuchema Perez, nyarara kuchema Leah, vachifunga kuti ndezvavo uchapakwana chechi, vachikufunga kuti haupinde. Ipapo uchapinda, ipapo uchatukutidza. Kana vakakubvunza, iti hama dzinodikana, gemu rachinja. Uri kuona chi? Esau akazorora so, akati pachafa baba ndini ndichatora udangwe, ndini ndichagara nhaka, ndini ndichava baba. Bible not. Esau aive the firstborn. His name was Edom. Akanga ine mvere, ari mutsvuku ane mvere. Mudiki wake ainzi Jacob, aigara mutende. Bible not. Anodiwa na baba ndi Esau, ndiye akanzi enda unovhima. Kana uchinge wavhima, ndadya ndaguta, ndokuropafadza. Baba vaitoda Esau. Jacob ari mutende ramai vake, don't get out of the church. Usabude mutende rosongano. Vanhu vachikuti uchafa uri rombe. Usabude mutende resongano. Chafa usina chauinacho. Usabude mutende resongano. Chafa uine jambwa. Usabude mutende resongano. Aufu akarorwa iwewe. Usabude mutende resongano. Jacob aivemo, achiti rimwe ramazuva nyasha dzichandiwana. Vagoni zvavo vakadiwa nababa, vagoni zvavo vakadiwa naEsau, vagoni zvavo vadyiwe nhaka, vagoni zvavo vakanditangira kubuda, vagoni zvavo. Rimwe ramazuva Esau akauya aine nzara, akaperezeka. Bible rinobva rati, akati kuna Jacob, ko wabikeiko ndipo ndichakudya? Jacob akati, kuti ndikupe mukoma muto wenyemba kana kuti musuva wenyemba. Chandoda kuti muite, tenderana ineni kuti mundipe udangwe. Paakangopiwa udangwe, iye Esau achipiwa muto wenyemba, kudenga kwakatanga kuitwa matransaction. The angels began to exchange matransaction. Bible rinobva rati, pakazoitika dhiri rese, Jacob akabvuta udangwe. Esau ari kutenderera nesango, achiti nhasi ndinoropafadzwa. Pakaropafadzwa Jacob, akanga asingatarisirwi. Ndoda kukutaura masikati anhasi, kune vanhu vasiri kumbonyumwa kuti iwewe unoenda kuAmerica. Kune vanhu vasiri kumbonyumwa kuti iwewe unoenda UK. Kune vanhu vasiri kumbofungidzira kuti life yako ichachinja, nekuti zuva ranhasi gemu riri kuzochinja. Madhimoni ekumusha kwako achida asingadi. Get up somebody and tell the devil, gemu rakatochinja, hazvina basa. Ndakazarwa muimba yenhamo, hazvina basa. Ndakazarwa nesingle parent, hazvina basa. Ndakazarwa ndichitambudzika, hazvina basa. Kuti handina kudzidza, hazvina basa. Gemu riri kuzochinja because of the grace of God. Leah ari mukati ari kuti nyasha dzaMwari dzichandibatawo semabatiro adzichaita Ruth anobva Moab, asina kumbonyumwa kuti achasvikogarwa nhaka naBoaz,
anotanga kundosunza ari mukati memunda. Muridzi wemunda anoti pfacha, anobvunza vashandi vake akati, who is this lady? Vakati, hamumuzivi here? Ndiye musikana anonzi Ruth, akauya naNaomi kubva kuMoabhu. Zvikadzi nemuridzi wemunda anonzi Boaz, mutenderei anonge zvasara. Pamanga muchinhonga paya, chisiyai zvakati wandirirei, kuitira kuti Ruth anonge zvakati wandirirei. Nezuva iroro rakasangana Boaz, bhaibheri rinoti akazadza dengu rake nekukurumidza, akadzokera kumba. Ayayayayayaya, gemu rakatochinja. Paanosvika kuna Naomi akati, nhai muroora, wakurumidza kuuya sei? Akati, vamwene amai vangu makabva neni kwedu mukandiudza munyika ino, Jehovha wenyu wandakatevera wandiratidzira nyasha. Gemu rachinja. Kalabosataka. Zvikanzi zuva ranhasi wasunza mumunda mana. And she said, there is a certain man by the name Boaz. Asati apedza zvikanzi, wait a minute. Unozviziva here kuti Boaz is the next in line? Wakinsman Redeemer, zvino zvauchaita. Ndoda kuti ugeze, shambise tsoka dzako. Chandorara zuva ranhasi kuzasi kwetsoka dzake. Ayayayayaya, nekuti gemu rakatochinja. Ruth anondoita zvaakaudzwa navamwene. Bhaibheri rinobva rati, in short, Boaz anogara nhaka. Ruth akange achisunza, achinonga zvasara mukati memunda waBoaz. Paakaroorwa naBoaz, gemu rachinjwa. Akatanga kuve muridzi wemunda. Vakange vari mberi kwake vakatanga kuva kumashure. Iye zvino ari mberi achivapa mainstruction achiti, dai vasiri Jehovha vakandirangarira, ndakange ndiri rombe raishoreseka rekuMoabhu, ndakatsungirira ndikasiya nyika yekwedu. Dai vasiri Jehovha, sekureva kunoita shoko, kana Jehovha vakasarinda guta, vanorindirira pasina, vanodaidzira. Akati, Jehovha, gemu rachinja. Nditeerere, une vanhu vakakutarisira pasi kwenguva yakareba. Pavanogara matare avo havakudaidze, vanotanga vatarisa status. Une status yakaita sei? Alalabosa. Kana kuri kuchechi vanodaidzana, tinoda vakaroorwa. Kana vachiri muchechi vanobva vataura, ngwarirai masingle ladies anenge achirehwa ndiwe. Just hold on a minute. Just hold on a minute. Game rakatochinja. Ndava iye ari pamuchinjikwa, ropa rake richibuda, vamupfekedza ngundu yeminzwa, vakamurova nechikava chichidzura nenyama. Akaramba akanyarara segwayana rinoenda kuchibayiro. Haana kana neizwi raakavapindura. Vakamurova mpama, vakamuti fembera fembera. Akurova ndiana. Akaramba akanyarara. Chavasina kuziva ndechekuti kunyarara ikoko neropa raidzudzumwa raichinjisa gema. Bhaibheri robva rata, nemavanga ake takaporeswa. Ayayayaya, shamu dzaakarohwa dzakatunzira rugare. Paakamurovera pamuchinjikwa, ropa rikabuda, vakamubaya parutivi, ropa nemvura zvikabuda. Akaramba akanyarara.
vakatanga kucelebrate. Mademon in hell, they began to celebrate. Vakati ndiye here uyo anozviti mwana waMwari, but havana kuziva kuti game raitochinjiswa for my sake and your sake. Regezani kutaurira pavakamurembedza ari pachinjikano, zuva rikadzima, nyika ikandengendeka, chidzitiro chikabvaruka, havana kuziva game raichinja. Vakamuviga mubako, vakamuviga muguva, ipapo vakaisa dombo, vakabva vagarira, vakati hakuna kwaanobuda nako, but anobuda Kristu. Rufu rukatadza kumuchengeta. Paanobuda, vana Mary vamukira kubwiro, vanoona an angel yakagara paguva, vakachema vakati, mamuisa kupisha wedu, mamuisa kupisha wedu, vamuisa kupisha wedu. Vakati enda unovataurira, ngatindosangana kuJudea. Let me tell you, paakamuka gema, akamuka chichinjisa gema, akati nerufu rwangu vanorwara vachapora, nerufu rwangu vanotambudzika vachawana rugare, nerufu rwangu hosha dzichapora. Masikati anhasi palunch hour service ino ndatumwa naJehovha ndizokutaurira, akarembera pamuchinjikwa kuti gemu richinje. I don't know what you're going through, and I don't know what you're passing through. Game rakatochinja. They are coming to celebrate you. They are coming to celebrate your name. Vajaira kuona church yako. If you're a man of God outside there, you never 5, you never 10. But 2025 uno, gore rino gore gopu. Game rakatochinja. Vachifunga kuti ndezvaracho. Racha uchifunga ndezvake. Liyanyarara. Ndati liyanyarara. Nyaya iyi iri kutambwa naJehovha. Usiku huchauya. Ndo pachatambwa nyaya dzese. Padzakatambwa usiku, Leah akafuma ari mukadzi waJacob, pakazvarwa Rubheni. Regedzani kutaurira, yakatambwa usiku nyaya. Jacob mumwe chete yeye anosara, ayambutsa madzimai, ayambutsa pfuma, akaona munhu, akatanga kurwisana naye usiku hwese, achifunga kuti munhu akanga auya kuzomutambudza, utonga hwakundotsuka. Anomubvunza, akachindiregedza ndiende. Akati, hell, ndiwani iwewe? You are not a mere human being. You are an angel. You are sent of God. Handichakuregedzi, dakara wandiropafadza. And the angel of the Lord yakabvunza Jacob, what is your name? Akati, you know my name. Zvandakaita Isa unozviziva. You know my name. Zvandakaitira Labhani unozviziva. My name is Jacob. And the angel of the Lord said, from today onwards, your name shall be Israel. Nekuti iwewe wakarwa naJehovha, ukarwa navanhu ukakunda, akabata udyu, akamutyora, utonga uchishuka, kunze kuchiedza, anotanga kukamina. Vakadzi vachimuona, vanoti konai baba, takakusiyai makanaka, chii chaitika? Anobva avataurira, akati madzimai angu, ndaropafadzwa. Game rachinja. Ndakange ndakasina kudai kukamina ikokuku. It is a sign that I'm blessed. Vakati nhai baba, nekukamina here ikoku, muri kuti maropafadzwa here? Akati game rakatochinja, game rakatomanga. Let me tell you, I don't know what you're going through. I don't know what you're facing. Wazvidzwa navanhu, warambwa navanhu, wasemwa navanhu, wasekwa navanhu. Parakasvika panhamo, vanokusairira. Mukaita maconference, vanokusairira. Pavanoungana, vachicelebrate. You are the last person anotumirwa message. You are the last option. You are not a priority. Sezvakaitwa Leah, she was not a priority. She was an option. Ndosaka Jacob akashanda 7 years. Ziso rakavhurika, achiti uyu ndiye wangu. But usiku hwemuchato, it was not Rachel, it was Leah. Tomorrow morning, Leah achibvunzwa naJacob kuti zvafamba sei. Anoti baba, game rachinja. I don't know where you are. You might be in Japan, you might be in USA,
You might be in USA. You might be in Canada. You might be in South Africa, Zambia, Mozambique. Whatever is happening in your life, pakuti unongori wega, you are so lonely. Uchingoti zao, vagoni zao. That time is coming. That season is coming. God is going to visit you. Mashanyiro akaitalia. It's going to happen. It's going to happen. I decree and I declare it's going to happen. It's going to happen. Right now, as I'm preaching right now, at the same time my spirit is praying for you. Unaza zvavakamita Jefta vakati uyu mwana wehuri ngaabve panapo, uyu mwana wehuri anozotitorera nhaka akatidyira nhaka yababa vedu. Jefta akati hazvina ndava, ndokubva asuduruka kwavari akaenda kunyika iri kure, akazunganzira varume vakange vakaipa. Mwari ndobva vakonzeresa nyonga kwaIsraeri, ndobva vatarisana pachavo so. Umwe akati ndiani anoenda, akati hazviite. Umwe akati aurumeka tingasore tichipedza nguva panapa, chatakarasa chiya ndo chinokwana apa. Vakanomutsvaga Jefta. Let me tell you, vachakutsvaga nhasi vanokunyenyeredza, vanokuplutika. You are the last option. Vatopererwa ndo pavanozofunga nezvako. That season is coming. Pauchava a priority. Ndo saka Kristu akazotaura kuburikidza nemuromo waDhavhidha kuna mapisarema akati, dombo rakarambwa navavaki rakazova musoro wekona. Isn't this marvelous in our eyes? I decree and declare, per service ino, this lunch hour service, your season has come. Your time has come. Nyarara kuchema. Nyarara kuchema. Pukuta msodzi. Your time is coming. Zvinorwadza. Zvinorema. Watsvaga basa. Masuwa akavharwa. Nyarara kuchema. Salia. Gore rino risati rapera. Iro rino iri. Gore gobvu. Gore guru. You are going to celebrate. You are going to celebrate. Iwe navana vako. Iwe nemurume wako. Iwe nemudzimai wako. Iwe nemhuri yako. You are going to celebrate. Your season has come. Pauchango wakamira uchiti varume dai vasiri Jehovha vakandichinjira game, ndaizove chii, ndaizova Rome, ndaizova hure, ndaizova musekiwa. But it is the grace of God that is upon my life. Wherever you are, ndoti usimudze ruoko rwako. I'm going to pray for you. I'm going to pray for you right now. My Father, I pray for your people right now. Whatever they are going through. Kune vanhu vakaitwa iyemaki nenyika ino. Nyika yakaisa vanhu parutivi kuti ava ndo vakakodzera, ava ndo vanoita, ava ndo vane yese. And there is somebody right now, God, who is so lonely, who is so desperate, who is alone. As is now option, I want you to visit that person right now, wherever they are. Vachinjirewo magame avo. Mwakarara muchipatara, ane chirwere chenguva yakareba, ane cancer, ane tuberculosis, ane asthma, ane zviri kumutambudza. He is or she is in and out of hospital. Mari yake yatopera, yaperera kuchipatara. Ndoda kuti muchinje game rake. Chinjai game rake. Take that sickness away. Heal your body in the name of Jesus. Baba, ndinokutendai for this service. May you continue to bless your people. Vari kuda mabasa ngavapiwe mabasa. Vari kuda dzimba ngavapiwe dzimba. Vari kuda pekugara ngavapiwe pekugara. Vari kuda misha ngavapiwe misha. Vari kuda vana ngavapiwe vana. In the name of Jesus. I will not commit a suicide to you. In the name of Jesus. Take away the spirit of suicide. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndinokutenda imari. Abba, our Father, I pray for your people.
In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborere. Ngatisangane zvekare every Monday, every Wednesday, every Friday. Chinenge chakati po, chinenge chakaherereka. Ipo pano paChibanda Media lunch hour service. Share this message, like and comment, and most importantly, don't forget to subscribe to this channel. God bless you.